42 years makorokoto Zimbabwe. Tinouya kwamuri vana veZimbabwe, tinouya kwamuri zvizvarwa zveZimbabwe ndichiti makorokoto makuru. Tiri panguva yokuona nekuremekedza nhoroondo yenyika yedu, kusununguka kwenyika yedu, kuzvitungamirira kuzere kwenyika yedu. Chiitiko chikuru chakabuda muhondo, mukutambudzika nemukushupika kwevakatungamirira kare, kwevakatanga basa guru, vapenyu nevakafa, vatinoremekedza nebasa rakanaka, vatinokudza nezvavakatiitira. Haisi nyore kuti tive nyika, tive vanhu. Chinonzi kusununguka, ivhu, minda yakapuwa ruzhinji haichadzokerezve zvakare. Ndo chatava kusunga sechisungo panyika pano, kuti nyika ivhu, vanhu ndo nyika. Hazvitsanangurwi, hazvipatsanurwi. Zvinoda kungozivikanwa kuti patiri kutaura independence kana rusununguko, kutaura kugara kwavanhu nemufaro, kuguta kwevanhu, kuwana mabasa, kuva nechimiro, kuwana zvikoro, kugara muzvipatara, kuva nemigwagwa yakanaka, maspaghetti roads, kuva nezvekufambisa zvinomwisa mvura, mabullet trains, kuva nezvikoro zvinodadisa, masmart schools, kuvavo nenzvimbo yokurima inofambiswa nezvekurima zvamanje manje, matrekta nezvimwe zvakasiyana siyana, smart agriculture. Ndo inonzi independence. Independence rusununguko, independence chimiro neudzamu nokuremekedzwa kwevanhu, nokuva vanhu vane chiremerera pakurarama. Independence ukama, kudanana nokuyanana nokufamba, zvanza zvinogezana. Independence zvinoreva kubatana pamwe chete nokufambisa zvinhu, kuva nesarudzo dziri pachena, makwikwi kana sarudzo, ma-elections achifamba zvakanaka, pasina anobiridzira mumwe, anouraya mumwe, anoponda mumwe, nokuti zvakafira madzitateguru edu rugare, runyararo, kufamba zvakanaka. Ibudiriro, isimba revanhu kuti vange vachiti kuvatungamiriri, fambai zvakadai, itai zvakadai. Saka tinotenda tichiremekedza rusununguko rwedu rwatinarwo. Isu tinoti muZimbabwe tsva, naizvozvi parizvi ngatipe ruremekedzo kuindependence yedu, kurusununguko rwedu, nokugadzirisa kuti varwi verusununguko vave nechimiro chakanaka nechiremerera, vapuwewo mari dzinoenderana nebasa ravakatibatira kuti nyika yedu inge yakanaka. Isu kuti tivandudze nekuchengeta independence yedu muZimbabwe itsva, kana izvo zvazvino tinofanira kuti tisangosiya zuva rimwe chete 18 April, asi kuti kuremekedza independence kuitwe mwedzi wese waApril, tichiita zvakasiyana siyana, mimanzi, kuinda kuma-lectures kana kutaura zvenhoroondo yedu zvakaitwa nevakapfuura, kubata basa rakasiyana, kushanyira nzvimbo dzinoyera, tichisumudza nyika yedu. Mapensioners edu, vabvezera vedu, vakashandira Zimbabwe kuti isvike pairi nhasi, vanofana kuwana chauviri, nokuti vakariritira nyika. Chirere chigokurerawo, kwete chirere chigozongorara chakadaro chine nhamo. Ngatirerewo avo mapensioners vave nechimiro, vave nekugara kwakanaka, vave nedzimba dzakanaka, vave nevana vavo vachienda kuzvikoro, vachienda kuzvipatara zvine simba, zvine udzamu. Zvese izvi tinozviti ndo kuvaka independence. Independence kurangarira muzvikoro zvedu, kudzidzisa vana nezverusununguko rwedu, kuti vana vasakanganwa chane zuro nehope, nokuti rusununguko runoda kutovhurirwa maziso, rwochengetwa, nokuti ivhu ratinaro rine unogona kuda kuyazoritora, asi tinofana kurichengetedza chipi nechipi, mita to millimeter. Tinofana kuchengetedza ivhu, dombo nedombo, grain by grain. Tinofana kuchengetedza ivhu redu nokuti nderedu. Vakapuwa minda vachibata basa, vane minda vachichengeta minda. Torimira nyika kuti tikunde. Tinozviziva kuti nyika yebudirire, vene vayo. Tinozviziva kuti nyika isumuke, inakiswe, vene vayo. Nyika inonakiswa nevene vayo, asiwo nyika inogona kudhakiswa nevene vayo. Isirwa kuti tose paindependence tirangarire basa ratinaro rokunyoresa kuvhota, rokubatana pamwe chete, kuti munhu nemunhu zita rako repa voters form ukwanise kuva nepfuti yerusununguko inova vhoti.
takaita pfuti tichida kutsvaga rusununguko tikaenda kuMozambique kuyambuka nyika, asi pari zvino kwakuva nevhoti ndo yava pfuti itsva isina mheremhere, isina kupokana, ine runyararo nokubatana pamwe chete. Tosunungura nyika yedu, Zimbabwe yofamba zvakanaka, tova nemabasa, tova nerugare, tova nekugara kwakanaka, mapurisa edu ogara ane mufaro achitambira mari yakanaka, achishandirawo pakanaka, masoja edu ane mufaro achibata basa rokutidzivirira nekutichengeta, tova neuto rakasimba rinogara richichengetedzwa rine mufaro, tova nemanesi nemadokta ane homwe inofema ine simba nokuti chiripo kuchengetedza independence yedu kuti ive nechirevo kuna ani nani. Murimi wobata basa wokunda nyika yedu ichienda mberi. Vechidiki moziva kuti mawana mabasa, vese madzimai moziva kuti magara mune kodzero dzenyu neruremekedzo rwekodzero dzakasiyana siyana mudzimba, mumhuri, muwanano nemukurarama, kuti zvinhu zvese nekugara runaka zvifambe zvakanaka. Independence, makorokoto Zimbabwe, mufaro, rugare, kubudirira, kuendeka, kuyanana, asi zvose izvi zvinochengetedzwa newe neni tichienda kunonyoresa kuvhota, nokuzovhota patichazi tivhote, nokuti chinonzi independence kuvhota, chinonzi independence kudzivirira nyika yako, chinonzi independence kugadzirisa nyika yako, kugeza nyika kana ichinge yasviba, kuenda uchinozora mafuta nyika kana yoparuka chiso chayo. Independence ndiwe ndini, ngatibatane. Mwari vakomborere Zimbabwe.